vese ari kuzama kuti vane pavanoda vana babata bwirai vana general story kungokuma hazvitori zimbabwe zimbabwe inongoda futi mani kwatina kutorana futi nhasi makuda iri musilver plate ndokupenga nyika kutamba nayo bread basket of africa mafunga kuiwana nepureti koya chiri konzi vati chinyima chivenga wacho chi iye munanga anokurent Mr. D nguva yese nechimboteerera zvangu mashoko ari kubva kumativi mana enyika evana vezimbabwe, asi ndinoona kuti mashoko acho ese inonguva mvungerere. Huta usina museo unobuda kubva pahuta. Ndakazvitaura kudhara izvi. Ndaura nemakomana vangu ini Mr. D. Kuvakomana ava masoja aya ndokuchasunungura Zimbabwe yatikunesana nayo. Mbavha havadini vazodani abuda kuChina chivhayo anayo chi. Hapana kwazvotisisa. Vamwatide ngatifomei one opposition party yakakwana ipi. Oro mukaita tikaita ma-opposition 20 tinongorohwa neZANU-PF because inenge ichingwa ZANU-PF kusiya kweyedu yoyi 1 yoyi yachamisa. But still haisina round up. Ndini Mr. D ndikutaura. Hapana opposition muZimbabwe inowina ne-election against ZANU-PF yamunangagwa. Ndini ndikutaura pano. Tisambofataka zvinyepera. Uyu mangwana ataura ichi mahistory tiri kutambisa nguva. Ini vanhu ini Mr. D komanda wemweya vanhu ari kutambisira nguva yedu isusu masoja. Nobody else to blame. Ini komanda wemweya, no one else to blame. Ndiani anomamirwa tsvina akatarisa pamberi pake achisekerera achimedzerera. Ndozviri kuita masoja kacho. Ungati nhama yacho havasi kuiona. Ndedu tese yavu masoja akatoita wese. Nushama kuti kandiye munangagwa inyanga ipiko yakaenda inorivariza masoja esi kuti tuzo kuda unga madzesi angomira pasina mvura pasina kuti chi. Apusa fainga madzesi emurodha anorohwa nemota zichienda kuchipinga. Ringopinda patara tuzo. Rori rinongoya richitsemura richienda. Amadzesi vafana masoja ari paya. Ndo vana vamangoti asunungure Zimbabwe ava. Zvimwe zvese zvatiri kuita tiri kutambisa nguva mani. Ndiani anoti bufu kuna munanga webvuta chosina. Ndakataura kudhara futi tinadzo dziri mumakembi futi ndo dzedu ndo dzotisunungura. Asi pfungwa dzemasoja nehana dzavo angwa madzesi. Dzesi harina kana brain. Ndozvo amadzesi anodliwa kuchipingo. Ndozviripo. Ndini Mr. D ndikutaura. Hana nyaya yakawanda kutaza because nazo rubbish dzakawandisa madziri kutaurwa pamaplatform penyu. Hakusisina time yesuti time kuti ndinzoti vanoti zvakati ini ndiri kuti kupu. Ndakunza zvangu vamwe vanhu vakuteera mashure angu kuti zveshe kwadi nyika inoda kupu. Tiri kutambisa nguva. Kupu kupera. Ndakataura kudhara kupu. Hakuna povu inofa apa ikuti chichi. Nekupu. Inourayiwa vacho vanoda kurembedza ivo state. Ikoko kustate house vanochairwa. Zvatopera. Povu zvichidhakwa dziri mumashabhinu. Ndikuzai. Uzongomirira broadcast yawe Zimbabwe broadcast ndio chataura kuti munhu uyu hapasina. Asi anotonorai atisi kuda musindo. Asi murume uyu tambomisa under house arrest.
yatoenda nyika kumacha kudini munorohwa nefuti mukapera ndini misati ndiri kutaura komanda wemweya mashoko andoda kuti aende kumasoja vafana kunyanya mivafana imimi mani mimi wewe musingapindiwe nemweya wehondo wekuenda kusango chavo chavo imuchaenda sango ripi hondo nyaya kutambira mumaraisi imomo imimi masoja imimi muri kufamba neshangu dzakabvaruka imimi tasara makamafurezi materi achaita basa rekusona makamafurezi enyoyo moda manywana anobva kupi majara apuwa zvituna zvenge zvarohwa kuna narussia ndozvomopuwa imi masoja imi kubva kwakuru vacho nemi macho makapiwa mari ndakataura kuti kamapiwa mari idlai aziva zvamuri kuita komari pane anoramba unongoti uchini gamuchidza mari yacho futi nichikunama nembumhuri yacho futi yes zvaperezvo zvezvoti mapato yevese ari kutaura ye ngatidai tiri kuronga zvakadi chiini hapana munhu andiri kushora masoja vese ari kuzama kuti vane pavanoda vana babata bwirai vana general story kungokuma uku hazvitori zimbabwezvo zimbabwe inongoda pfuti mani kwatina kuitorana futi nhasi makuda iri musilver plate ndokupenga nhasi nyika kutamba nayo bread basket of africa mafunga kuiwana nepureti koye chiri kukonzera kuti achinyima chivenga wacho chi iye munangakwa kona kupenya kwezimbabwe mafunga anopenga munangagwa hapengi ariziva kuti achingofa mhosva dzake dzakaita makomo asingaiti angochovha nguva chiti he chakati chakati he kwatiwa tichi hapana imi masoja imimi ndakambotaura ini komuri komanda wemweya itai semunopenga mani of course vanoti vakupu vamwanodona asi kote nesituation iripo iyi ndiri kutaura ini komanda wemweya itai semunopenga kusvika pastate house hapana anosimudza futi paya ndiri kukuudzai ndikuudzai ndiri kutokuudzai koti soja romirira kuti munhu apinde musiriti iro rozotera chiruzi ichosho ndo basa renyu nyika yakatorwa nepfuti imi ndimunadzo pfuti imimi masoja imimi ndimo vakudzora nyika kuvaridziva yomani zvemashoko zvese indaneta nazvo ini komanda wemweya I don't want to hear all those nonsense ndinoteerera muchitaura zvakawanda uyo arikutaura zvakabuda zvakabuda arikutaura hapana zvese zvimarabhishi kupera zvokuda buda mbiri kutaura chete kundinzirwe ngatinzwe futi dzichirira uko kwete mashoko marara ese andonzwa ini komanda wamwe Mr. D ndikutaura ivava vafana vane pfuti ivava ndo vanhu vanotora nzi Zimbabwe vava zvapera haisiri hondo yatakarwa yekusango iyayekungo kungokwira marori kunanga pastate house 15-20 minutes hondo yapera isina kana ropa futi hakunazvo ndaneta nemafana vechisojani chirega kuramba muchaita mhanza dzekungora muchikwenya musoro apa ndakuti ndite imafana imimika munza nhamwe yese hamusi kuiona imimi izvo makumamirwa nanatagure chavo chavo akabva nerod ipi
hapana unomboziva kuti akavhanikwa. Akutomama kutotaura, akutomama kutoda kutodarika iye Mnangagwa, asi muripo makangogara kudai, mari achingotoda mangogara makatarisa kudai. Asi masoja muri kuronga robbery weti kuda muchada kutora kana kuti ikoko kwana Sikori motora maini yese, kana kuti ikoko kwana Chezwa motora maini yese madiamonds. Azviite. Mova wokuvatorera imi kwete kutora imi. Vatorera zvidzoke kupovho kunyika. Imi masoja muri povho mani. What's wrong with you? Ine munotsvariswa matoireti nematusha asina kana nesipo kana neperfume inonhuhwira. Ndaneta nemi mafana. Enda panemo futi mano ivava vedu muZimbabwe. Miromo yenyu ngave limited. Yongotendekana tendekai masoja apa. Kwele ningi wekuita se. Tendekai masoja ichisunga zisimbe. Do Zimbabwe vafana ivava. Kozosikera uyazori zvakati. Kupenga kwatiri kuita uko ndini komando yomweya. Kupenga zvozvo kwatiri kuita uko. Nyika iri pachena. Nyika inongoda futi. Yakatorwa nemuchongo here wekuridza ngoma kana kubikira bira. Hakuna futi. Yorowa futi. Ndikatorwa. Moita marekishe yenyu mochitora wamunoda. Magara munzwa kuti munaye futi. Angomamira futi. Kune kusina maelection ekuriga because vanenge vane leseni manje vakuziva kuti zvazvitu. Akangobva Mnangagwa hakuna futi imwe election ichafa yakarigwa muZimbabwe. Ndikutokuuzeni komando yomweya. Hakuna. Vari Mnangagwa anoda kubviswa nefuti. Kwete zvese kumuregera munhu achimbeye nyika yese hana kana chiri kufambirwa hapana inodo kupera. Iwe Chiwenga wacho wongotarisa. Pamusoro pezvo vanhu vakuti Chiwenga. Wei. Wekuita se. Deni angari Chiwenga wechokwadi. Iye ari akapa munhu simba. Akunyimwa simba racho. Oramba akati tuzu. Handifungi ndi Chiwenga wacho akakwana. Dema murumba chiri baba wemba. Tati mudhara wacho akadliswa miri ndechipi. Kwandi kwakafambirwa kwasho hamiriri kuda kumanjuzu aane mbiriwa. Ndini rutaura nikomando yomweya Mr. D. Hapana zvese zvana Chiwenga what? Zimbabwe irungoda futi man. Nderopa. Zimbabwe ndefuti. Kozoswera kutaura zvina nebasa rese chichi ichigode kufoma kwa vamwani kwanzi kufoma one party opposition party yakasimba kupi kwacho kwainosimbira. Muchiwesta time kuda kufoma zvimwe zvimapati zvina nebasa zvima revolution zvekuita se. Ndiwo masoja aripo andiwo ane futi. Zopera tene zvinongoti revolution avachingoti emuchi avachingoti chichi. Iyo zani chingoti zanu. Imofunga mimi ibenze reMnangagwa anozvidhonzera kuenda kuna 2030. Mofunga munhu akakwana. Ari kutemba nei? Nematsvise driver amuri kuita. Ari kunoti hamuna action hamundibvisi. Simuzai futi muone tanomhanya sei. Kwazvo miromo izvi haabvuya nditokuuzaka ndini komando yomweya Mr. D. Ina ndikuti povho enda munotsvaka kune futi dziriko kudhara mabharaki ese futi dzevana veZimbabwe idzi. That is one chinangana nemasoja. Imi povho hamuna mhosva. Hamuna simba racho rekumubvisa. Mari zongobiwa makatarisa kufanana nehuku inotorerwa niyo day by day.
gondo rikava makusoro rotora kamwe masikati roziva kuti ndatora kamwe pai rodzoka futi 24 hours huku haisina kuva zvinhiyo zvapera ndo iri kutambiwa ndini misadi kumanda wamwe. Saka nyaya yangu imimi pavho imimi handisiri kushorai, ndiri kushorai kungowanza miromo kutaura taura asi pane nyaya musiri kupaona. Habvi munhu angagona kungotaura, habvi munhu angagona nekuti kwanzini ndikataura ndichanzi ndini ndagona. Futi haina muromo, finish. Futi haina kuti bhiriyoni yachivhayo, finish. Haina kuti munhu angagwa, haina kuti vana vachi, haina kuti kwanzi Scott, hakuna kuti chi. Vanomhanya vakaita zvese nemamai ese aimhanya zvisina ropa, kungoti futi chete. Iye akangonzwa kuti futi dzizamu road, ndiri kutaurira imimi. Unosara ega mapodcast akamhanya iwo kwavangani. East, west, north, south, kuchibva nefuti dzakananga pastage wasipo pa. Ndiani anogadha ipapa angaswera kumirira marara akadaro? Hakuna. Ndiri kutokuudzai aizvi nyaya yangu ndiri kuisa uku, imi pavho ndiri kuudzai, asi nyaya yangu ndiri kuisa kumasoja uku. Imimi wawatai zvenyu povho, but zvese zvamuri kuti hazvina nebasa izvo. Ndini komanda wamwe Mr. D. Zvese zvamuri kutaa zvonzi apa tigoronga tigoita sei wato hakupedza nguva uku. Zimbabwe it will never be a silver plate. Kunyepa. Bonga anopenya kuti 2030. Ari kuona kuti hamuziziva zvamuri kuita. Kunyanya masoja imimi ndimi rutonikwa ndimi maparara hamuziziva zvamuri kuita. Majenerali muri kupedzerwa. Muchapindirwa futi mumu one by one muzvifana imimi. Ekitai. Vana Traore vane mbiri yekuti vana Trump vanozwa musoro kutenderera. Haazi mazere enyu imimi. Shokunetsa chi? Ndikubvunza. Imi masoja vechifana munoiziva history yaTraore. Be example. Neexample yafana vakatora nyika vari vafana manini. Vese vana Thomas Sankara chichi wati ko imimi chokutesa chi? Mungana kuswera muchimirira mahigh command enyu amuri kuziva kuti vari kubhura varipiwa mari. Rovai ndo tangai naye vavo mani. Stupid zvavafana. Svinurai apa. Ndini Mr. D komanda wamwe. Asi kula imi ndomira. Povho yese Zimbabwe ngaitaure zvainoda handiteereri. Ndine mimi mafana mimi. Ndasikati kutokuudzai futi. Kunyanya nehope dzangu dzandinoona Zimbabwe roma mumaoko menyu imi mafana mimi. Ndakutokupai simba manje. Handipengi komanda wamwe. Stupid zvavafana. Svinurai apa. Ndakuziva kuti muchapedza makupfeka magambuzi ezvituna zvabva kuRussia nemayunifomu ezvituna zvabva kuRussia. Muizita kutengerai. Right, ndataura. Imi pavho haina basa nemistereki. Taurira zvenyu masongs zenyu amuri kutaura. He zvakati fuck off. Kwandirizi fuck off. Ini ndinava vafana vangu ivava ndo vandiri kuda, ndo vanodzora Zimbabwe ava because ndo vane futi. Kozongokosora kwamuri kuita munokosora mune futi. Kamuziva kuti noridziva se vamwe vangu togona kuiridza tikabatana toita kubatana kuita se oro mukabatana futi dzacho munadzo. Hamondo kupedza nguva yekutaura ikoko. Vanadzo futi ndo vandiri kuda ava kuti vasunge zibe vachiita mweya umwe chete wambuya nehanda finish. Ndini komanda wamwe yenu. Hazvina kana maawazizvo. Kana iyo Mwari chambuya nehanda vachinzwa zvandiri kutaura izvi indiri kutaura kune vana veZimbabwe. Asi kunyanya kuhondo yake iye masoja ake ambuya nehanda ndimi vafana vacho imini. Ndimi muri kuita kuti danga rese ribvinze kudai.
nyika yese idengede kudai ndimi kozi muri kumamirwa makatarisa ndiye muri kumamirwa makati imi musanitsamwisa kudaro so muri kuita nyati dzekuti izvo shumba ikabata 1 idzo dzinenge dziri 30 40 apa dzongotenderera asi nyanga dzinayo asi pamwe unozoona 1 ikangoshinga so kunoinyakura shumba yakudai so mamhanyira dzinoita shumba dzeso ndo zvandiri kuda izvozvo izvo nyati kana bhafalo rosvika pakudzadza kudai rakarumwa neshumba 1 asi dze20 dzine nyanga dziri shapu kudai ndo maikuti ndo zvamuri kuita imi papa mangwana anodzoka futi haisvika achishumba uridzi kana manyata airi 100 haichatyi kuzira zuva ziri 4 5 ndo zvikananga zviri kungowanda ko zviri kuregererwa munzwi example yandiri kutaura zvinganiko zvigananga zvanetsa muzimbabwe masoja ane pfuti mangani anganetswa nezvigananga izvozvo zvingani zvimagananga zviri kunetsa kubva kuna iye munangagwacho kusvika paamenu zvigananga zvacho zvingani kwazogara kuziva futi munadzo nemo futi mafana vechisiyaiwo futi mava vechifana mchinjai maitiro enyu mimi masiteni mimi hame ndima intelligence officer chichinjai maitiro chichemai pamwe chete nevafana vechisoja zvoni zvokuwandirani muchinoajeka muchinopunda chisiyanai nazvo mangwana ndiwe nyika ichachinjai ndotokuyambirai mafana vechisiteni asi kunyanyanyaka ndozvati vafana vechisoja vangopanduka nemi masiaiteni vacho munomhanya zvisingatomboite futi hapana unosara ndiri kutokuudzai mabhandari achanetsa muchachape kubuda napo mari yendege muinadzo muchashaya nemari yekuti ndokwira ndege ipi munoita dzungu muriwo muzimbabwe ndini Mr. D ndataura asi mashoko angu akupedzisira imi vana vezimbabwe ndipe ndinzwei nzeve dzangu handisi kukupai mhosva ndiri kutopa iye chiwenga wacho nemasoja aya yocho ungamamirwa zvakadaro kutaurwa marabhishi nanatagurei vaya echichi munhu angagwasha akutokushainira futi iya asi ndoone pebhoni yevafana vamasoja imi undikwanyirewo futi chiwenga wacho noenda muda kuzonditsamwisa so ini misati zvidhakwa bheta ingachida zvokudhakwa soko handidi zvizvondivhiringidza ndoda kunyatsokudhakwa zviri smart okay muzvibate mwana chiwenga imimi imafana mimi organizaiweba mdhana chiwenga wenyu hasi kuona rinenge rabofu futi nyakuna maaisari magirazi nemaed nemahameno edono ikoko haasi uchaziva zvari kuita imi wafana ndima vanguekita hamumiriri kutumwa imogona munoziva kuti ndi munoita zvamunoda semunopenga asi anoziva kuti aiwa masoja hazi kupenga vari kutoita zvinhu zvavari kutoziva pautanga vanoti vari kupenga hamumwe mutorirwe unless kama magubawo mutorire muchipiwa ichipinda mabharaki imomo don't touch those things wafana don't mitoriro yacho ndo vari kuunza futi iyo vamuri kuroise masaruti iwawa leave it konzanti yati kuti nyika toitora sei joinidzanai imomo mukaita imimi 7 days muchita zvokutungana soka but don't take it long because mukati menyu imo muno vafana vacho vamwe vasina dzakati tasa futi zvongonaitwa chopu yes munotozivana futi imomo mukangoni nhasi tazvipiraka chitangai naivavo vamautoziva imomo chairai ivavo because vanozotera vari kumashure kwenyu tangai naivavo morwa road status ndiri kukuudzai kana helicopter chahaisimuki kuya fosi kuya inoziva tiri kunodonha
iwe ku Air Force wacho moti vari kuda kugara pa Air Force papsonheri paya havasi kuda vari kumirira action. Ndati itai dhudhuzera iyo muone zvinofamba sei. Ndikuudzai. Okay, ndataura ndoda kutaura kamusangano kanopera. Zvokwanzo kutaura kazvo unopedzisira kutaura nepai nepasipo ndini Mr D. Kule ndivaudze vakomana ndozvotaura nakomanda wemweya kwata zvimwe zvese zvandisina basa nazvo macho. Mangwana yati chakati what for ndo zvingatipa Zimbabwe izvozvo. Chi ndii ndiri kutaura ndati Zimbabwe nda pfuti, that's all, finish. Yakatorwa nepfuti. Harisi keke Zimbabwe rinongonzi adada pandofiwa ndozviripo, asi kupu hapana ropa romboda rinombobuda. Ndiri kutokuudzai yes hapangazoshaikwa ropa asi azvizofanani nekuuraya povho dziri mustreet. Finish, ndapedza. Povho inozongomirira kupurudza nekuridza ngoma chete nekuridza miridzo nemhururu dzichiridzwa. Vakomana vepfuti vapedza basa ravo. Finish, zvapera, ndopavo. Mamiting achazoya aye vamwe manje vaonana kuti chatamupata weJericho manje zvatakuita ndezvizvi. Molatite 50 years tichingwenetsana munhu wani. Asi pfuti munazo haime ndikwanirei mhane mimi. Ndapedza nemi. Shega nimboita zvekudhakwa manje. Chidhakwa bheta. Handizvo. God bless.